mune mabenefits arimo, mune zvinoda kuitwa, mune zvaunotarisirwa kuita nokuti uri mukristu, nekuda kwekuti kune zvakaitwa zvaunofanirwa kuappreciate kana kuti kuzvirarama semuenzaniso. Chinopa munhu kuti asagare pese pese achitanga azunza kana kutsvaka pekugara. Hazvirevi kuti haagoni kuafodha kutenga sipo, but ari kungoisa value pachipfeko chake. Sipo unogona kutotenga bhara acho, but hauswere kugara pachina nokuti kune sipo. So chinhu chinonzi nyasha kana kuti grace hachiise munhu muchina kana kuti muzvivi, nokuti kune nyasha dzinosuka zvivi. Grace is actually the opposite. Grace itori spiritual empowerment yekuti unoappreciate mufuro wakaitika paCalvary zvekuti haugoni kumuroverera zvakare nokuti waritenda. Simba racho anaro. Zvafanana nachiremba kuti kana vachidzidzisa vanhu utano, hazvive kuti mapiritsi kana mishonga yemanyoka kana korera havana. Vanazvo. But in English vanoti prevention is better than cure. So zvoreva kuti kana zvichigona kupreventeka, that's the best. Kana titokurega uchiita utsvina, ndovatati asi mishonga yacho tinayo. Ngokuti munguva unobatwa nechirwere ichocho kune mishonga kuri kure, wofa mishonga iripo. So it's good to know this kind of foundation about Christianity. Christianity ibasa rakabatwa pamuchinjikwa wakatenda Mwari mobva wava mukristu. Kristu iwe wawatenda, it becomes your power to live the way he wants you to be. Luke 22 from verse 31. And the Lord said, Simon, Simon, indeed, Satan has asked for you, that he may sift you as wheat. But I prayed for you, that your faith will not fail. And when you have returned to me, strengthen your brethren. But he said to him, Lord, I am ready to go with you to prison and unto death. Then he said, I tell you, Peter, the rooster shall not crow this day before you deny me 3 times, that you may know. Prophetically, Jesus alitaura na Peter, ndovatwa paachaita nokubva ati iwo Peter ndaona wandiramba 3 times pauchabvunzwa kuti uri muwangu here. Peter ndobva ati kuna Jesu, ini ndinotopika Ishe handikurambei azviite. Kana kuri mukusungwa kujeri tinoenda tese, kana muri murufu ndinofanira. Jesu ati kuna Peter, ndazviona prophetically ndiri Mwari, ndaona mufuture uchadai. Saka iri ndokubva ndadai prophetically ndakunamatira. Peter ndokubva atadza kuappreciate kuti thank you Jesus. Ndokubva ati I will stand with you. I will go to prison with you. I will die with you. Peter ari kuramba kuti Ishemi munondiitira, ari kudai nokuti ndinokudai ndichaita. Ipapa ndopane fault foundation pamusoro pechinhu chinonzi Kristu. Ukaona wakuita chinhu chinofadza Mwari, ndiye aakurarama mauri. Iwewe wega usina Mwari wacho, usina mweya waMwari, you cannot please God. Pano Peter ari kuprova kuti varume mukaita nharo nekuaccepta pfungwa yaMwari muchida kuitira Mwari chakanaka munokundikana. Nokuti ukazvitarisa Peter akaramba Jesu 3 times. Yeti apa atoprofitwa akaudzwa kuti tsano muchandiramba. Instead yekuti maitani kundinamatira Ishe, help me. Anoti I will stay. Sachakapa Peter anamatirwa na Jesu, kuramba Jesu iye anamatirwa. Jesu pa statement yapedza kuerenga yati, you deny me 3 times that you may know, that you know me. Uri kuona here kuti Jesu chaatendera kuti Peter asvike pakuramba Jesu iye akanamatirwa to be strong. Jesu ada kuprova kuchurch kuti when you believe in your own strength, you cannot make it. Yeah. Ukatenda kuti unozvigona ukangoti I will stand, I will do this, I will do this, watoita error. Christianity is no longer you doing. Paul achibata anoti, it's no longer I who live but Christ in me. What I can do all things. Ovazvikoreta pedza kuti I. Ovati through Christ who strengthens me. Nokuti ukangoti I will do this, was subject of the Christ effect, you build Christ. Peter ari kuda kuprova. Arikuda kuti tidzidze panapa kuti varume pfungwa yaMwari ndokunamata kwacho. Hapana pfungwa yaucharonga kuti apa ndichada kufadza Mwari. Chinofadza Mwari already chiri muna Mwari wacho. Saka pano
Jesu ati Peter ndakunamatira. Because ndatarisa mufuture ndikaona uchikundikana. Wandiramba 3 times. Peter anakuti thank you for praying for me. Akati no, I don't want your prayer. I will stand. I will not deny you. Kana kujeritenda tese, kana murusitopinda tese. Abeja Peter. Epano Jesu babatwa. Peter akabeja kuti kujeritenda tese. Yari kuti siyana ine mchinda ndiziyo. Wende kamwichetai. Second time wakauya. Wakati mumwe wacho waifambirese ku Galilee. Peter akati inyanje nyamutaro zitatomboizwa. Kana ndikuwaziva. Next time Peter ndokubharamba. Jongwe ndokubhararira. Pakarira jongwe ndopakava nemainda yake. Kuti mudhara akambopinda mupureya nenyaya yangu. Pane kuti nditende zvaakandiitira. Ndakataiwa musatende, handisi kuda kutenda zvamakandiitira muchandiitira. Ndoda kuti muzotenda zvandichakuitirai. I will go with you to prison. Ko kana Peter wakabheja kuti unoenda kujeri naye, apa wakutoramba nekusungwa kwacho usati waenda kujeri. Kana wakati kana kufa die with you, apa usati watomboiswa banga pauro kutosvedzera kuti handimuzive. This statement, this teaching iri kungotidzidzisa kuti you cannot do it if you don't surrender to him who has power for you to do it. Peter, I've prayed for you. Peter anakuti thank you Jesus. Akati no, I don't want your prayer. I'll go to prison with you. I'll die with you. And he failed. Christianity is total surrender to what God has already done. Is what? If you are a preacher and you are worried about members, not about souls, you teach people what God is doing through you. But you can have to never souls, believers. You teach them what God can do. Now, what is why? Look at what I'm through in me. Very limited. Maringe the capacity of faith. We never found them in the one. Now, what you is human shall be Tamaru, shall sing it in me. Mariana is a there is a dimension of grace. To Peter, when I get to come to James and John, who got sick of down. Saka Peter got Taura, Vangeli Lakirim Kuripanapa. How did some people and Manum Terra? But what is a challenge one? Fukaita winter. Cannot Fukanaya. Zua Una, Mvura Una, but what do Waram change? Bloody Makatera, human ability, Akem Kushadi Spanamunari. Hey, Makatera, the ability of God. Shakuti. I'm not married when you can. Why? You put it as well. Papa is very good in and you can never make a woman of right. Said I look at what you need to tell our ability and you. The other day, I you when you and your ability that came. Peter and one of the computer for yes. Kokukanaya. Kana kusina zuwa. Kwa muchando tiketa wali with his voice na kubuda church ya kamera mvua Peter. Bano wanofika mchurch. But asizilele kuta ana mwe wa mwali paito polisa ni mvula. But shine limitation. So muna akapari zazo kitu kwa na mwali kubulikiza ne mali. Ada kusikilete na members not believers. Na kuti kuna shimo kitu kwa na mwali. Na asipita nei. Kune zvinokuitwa naMwari zvaasiri kuita neni but ari Mwari but izvozvo haadi kuita neni zvaari kuita neni ndo zvatiri kutoita. Hazviriite musatani zvinongondiita mufundisi asiri kuita izvozvo. Inzweyo hapa. Peter, and I've prayed for you because ndaona in the future uchindiramba 3 times. Zvokuisatiranira. Peter, I want to thank you, Jesus. Peter got no. I'll go to prison with you. I could deny the grace to make it. I could not boast in his own strength to make it. That's why Peter got Jesus at 3. When you don't surrender to him, when you believe in yourself, God, I'll do this, I'll do this. Okay, you can pray. You can.
tese zvikaoma tikasungwa tofa nemi. Jesu akati saka munamato wangu ndawesta. Unotokune zvivindi dzakudaro. Paura chomutori naro. Aiwa ndini program dzako. Jesu paakangobatwa Peter ndo akabuda pachena kuti akutaura zvedu idzungu. Tinosungirwa munhu isati kufira munhu. Ndichafa nemi kujeribenda nemi. Kotsano zvamangonamatirwa madi kungoita total surrender to the ability of God. Iye arikuziva weakness yako already. Don't try to be strong when God understands that you are weak. Kana iye atitoti let the weak say I'm strong. He knows that you are weak. Don't try to prove a point. Kana ndakunamata Mwari tinodai ndinoita so tinofadza Mwari kuzodai so. Kunamata kwemazvakwadi kusarenda muna Mwari wacho achakupa ability yekumufadza. Amen. Sakana nawe kunamata kari kudafa kuti unonamata kubudikidza nemweya waMwari. The Spirit of God, they are in you. He guides you. He helps you. Yes. Nokuti mentally with your own thinking, with your own ability, uneshungu, unezvaunoda kuita, unezvaunoda kukusaya. Yeah. But as long as you led by the Spirit, you cannot. As you know, Peter angasingade Jesu, aida Jesu, but akaramba Jesu katiri achida. As long as you zvese zviri kuitika zvatiri kuita nezvauri kuita kuda, autombodawo but ukuroora. Why? Nokuti ukungoda bedzi kuti handidi kuita ichi, hakukutatise kuita. Asi ukada Jesu, asingade kuti uite izvozvo, anokupa simba rekusaita. So Christianity is total surrender to what has already been done at Calvary. Varume rekane mudzeshin ichi. Haisi healing school yakatanga kuti vanhu vapore. Chinoporesa vanhu Bible rangu rinoti nemavanga aJesu takaporeswa. Which means munhu akasava this truth about his wounds, anopinda muprogramu dzevanhu. Yeti hakuna programu yemunhu inoporesa munhu kunze kwekutenda mubasa rakaitwa naJesu. Unoziva kuti vanhu vakasaparidzirwa basa rakabatwa pamuchinjikwa vachaudzwa zvinhu zvakavaomera kuita. Kuti kana uchida kupora Mwari anozonekwa kwakati, munobhodhera mari dzakati, mozodii nokuti nepamuchinjikwa muna kurinzwa. Ukanzwa reMan of God, ukanzwa reChurch, uri patight. You must know the mind of God, what has already been done at Calvary. Guys, this is the truth. Kune basa rakabatwa pamuchinjikwa raunobhenefita iwe wese kuliva. Iroro ukavhara nzeve kwariri rikasashumirwa kwauri zvinodhura, zvinoda human ability. Peter makanamatirwa kudhara naJesu, that's afraid for you. Pane kuti I receive, thank you, but tofa tese tsano hamugone kufa naye miraiona abati. Hapana kuita nguva Jesu kwii. Peter haufane kuchinda kuti handiri mapanishi kana ndogosipasa atrose. Komenti muri kuenda kujeri naye. Man cannot do it unless he surrenders to what God has already done through his only begotten Son, that is Jesus. Christianity total surrender to what has already been done. I see human effort, what you try to do to please God. Human nature cannot please God. But how do you please God? You surrender to his only begotten Son. Saka wakoloti chinonzi kururama. Mukwatiri muri veterans. Vanhu vari kushingairira kururama. Yet the Bible rinoti seek the kingdom, his righteousness. Kureva kuti you seek his righteousness is a gift to men. Ukazvishingirira unogona kugona zvakawanda kupotsa wanhu. Pane akatouya kuna Jesu akati ndingaite sei jamfu kuti ndipinde ushe waMwari. Aida kupinda nekuita. Ndokubva audzwa zvekuita ndokubva siyana nazvo zvitatu. Nokuti zvekuita zvakawandisa. Uyo anga akata 10 commandments dzese andikubva ndiri mufana. Jesu akati hamusati maita tengesai zvamuinazvo mupe kuvarombo. Akati saka yekuita yakawandisa. Ine yekuti ukangoita 10 commandments wapedza. Shasha yakabhosa zvikanzi 10 dzese ndorova 10 out of 10 kubva ndiri mufana. Ndikaite sei kuti ndipinde ushe waMwari. Yeti waari kubvunza wacho iye akauya kuzoita kuti vanhu vapinde. Iye ari kuti aiwa ini ndida kuitawo ndingaite sei. Nokuti zvakaitwa naJesu pamuchinjikwa ukazvitenda, shoko rinoti ani nani anotenda maari achava neupenyu husingaperi. Whosoever believes in him will receive eternal life. Kureva kuti haisi nyaya yekuti uchaitei, inyaya yekuti zvaakaita unozvitenda here. But jamupfuma akauya kuna Jesu akati ndingaitei. Kune vanhu vanobhiliva kuti I can do it. Saka wese akauya kuna Mwari achiti I can do it.
akapruvwa kuti men cannot do it unless he surrender to the wisdom and the mind of God. Isha ndikurambei kana kujeri ndaenda nemi. Isha ndikurambei kana mukatosungwa tesa go to prison. Peter ndakunamatira uzvikwanise izvi. I've prayed for you, Peter. Peter anakuti thank you Jesus. Akati ayo mutaramira munhu andakumira mushi. Nandomboda prayer ndega pachangu ndakatoshinga. Saka chakaiti kana Peter kushinga kwaakangotira yawo. Nekuti Jesu achibatwa vadzidzisi vakatiza Peter ndokubva asara. Ndoba akangozvigumira ipapo. But chaasarira manje kumuramba. Zvoto vatiza vari nani? Uye atizo anoteera kuti arambireko. Kutomakisa wese. Remember Jesu akabatwa ari manheru saka vanhu vakaenda naye kupalace kwaPilate. Saka kune vanhu vakavesa moto panze iye ndo paakanojoina genga riri pamota. Ndofunga mazawo chokwaitonhora. Uri kuona zvokuita Peter ari kutsvaka comfort pamoto weenemy. Vanhu vabata Jesu ndo genga ravesa moto iye ndo moto waanoda. Shona vanoti kudziya moto wei. Paari kutodziya moto ipapo chaari kubenefita chinhu one. Ari kuwana hit. Disadvantage moto hauna hit chete. Une light unokuexpose kuti undiwe. Zvekuti dai akatonhorwa igona kubudirira. But akada kudziya moto usiriwo. Usakuti rimwe vhangeri rokuti rinoita kakudziya so pari chikumakisa. Rakaparidzwa mugarden karari nemabenefits ka. Pastor Snake vapinda mugarden vakaparidza rine mabenefits. Mukadya munofanana naye, mukadya munozodai, mukadya munosvinura. Vadya. Vanzi vakaona kuti vakashama kusvinura kwavo. Asi vakadzingwa mugarden vakasvinura. Sazviri nani kusasvinura uramba urimo. Moto wembavha une imwe benefit but unoexpose kuti ugone kudzingwa pazvinhu. Pavakadya Bible rinototi meso akavhurika. Rinoti Satani pamwe pacho anotorova nemonemo. But agenda yake ndeyekuti unobuda mugarden wakavhurika kudaro. Peter, I've prayed for you. Satani akukumbira. Asi nini ndakunamatira. Unoona here kuti Satani anenge anotozivawo mukembi kuti wandingade unyatsorova ndeupa. Akatokumbira Peter, anokumbira Judas kana James kana John. Pagenga rese anoti iye wokutaurisa maningi beta ndikumbire mukomana ndibvomusota. Ndochandodira Jesu wedu manje. Kana uyi naye Satani auye direct. Antanga asuna na Jesu wako. Ende nekuti Jesu wako anokuda, he stands on the game. The devil is asked for you. Zvanzi anoda kukupepeta sewiti. Asi iwe ndakunyengeterera kuti kana wazosimba usimbise hama dzako. Peter ana kuti thank you Jesus for praying for me. Akati no, don't worry. Jeri tenda tese, I will stand with you. Kuprison tenda tese. Zvese zvichaitika kana kurufu tenda tese. Jesu akati tsamiri vhangeri rekuti ndora ndakauya kuzodzima. Nokuti inini chandinokuitira usafungidzira kuti unogona kuchiita. Kana iwe wati unomira neni, ini ndatokuona in the future ukwanise. But hakutomira newe ndini. Nokuti nzwa Peter akaramba Jesu 3 times. But Jesu achitomuka kugoma Mark 16:7. Anotaurira vadzidzi vangu kuti sangane Galirea uye na Peter. Kunati ari kutomira na Peter ndi Jesu. Peter asikumira na Jesu. Nokuti dai Jesu asingamire na Peter aiti wajamuka zvavharana watadza. But Jesu aruramba achimira na failure iye. Peter aramba Jesu 3 times but Jesu andoshedzera kuti ndikuda kuona vadzidzi vangu uye na Peter. Kuda kuti ari kutomira na Peter ndi Jesu, Peter amire na Jesu. Saka hausiri wakabatirira pana Mwari, Mwari ndiye wakabata iwewe. Iwe ukabatirira unoneta. But iye akakubata hanete. Hama dzangu ndinzwe. Chikristu, total surrender to the mind of God. Don't believe you are going to do something. Believe that something was already done at Calvary. Kana wakuita iwewe uri manifesta the will of God and the God in you. Chokornoti greater is the one inside than the one in the world. Danger yatava nayo ndeyekuti rakaitwa racho repa Calvary handiro riri kuudzwa munhu. Vanhu vari kuudzwa kunzi I'm anointed. Men of God are anointed. I'm highly anointed. Mwari vari kundishandisa zvakati advert yekuti Mwari neni pane zvatikuita. Kwete kuti Mwari wacho asina inini kune zvaakaita ichataurwa ende unotanga usigona kuparidza.
kuita zvaakaita zvisina inini mukati paCalvary, unotanga uri kutamba asi ukati I'm highly anointed. If I pray for you, this is your last bus stop. Your life will change. Yes. Aiwa rekanzokororapo. Emazuva ano rekuti kuchechi kuzare, unotaura zviri kuita Mwari mauri kurikidza newe. I prayed for a certain brother. Akaona basa. Namatana wamwe baba, vane makombi. This is your last bus stop. Kuna akauya necancer akadai. Besides vauya kwandiri, God was already healing people. Amen. Imunofati Mwari anotangira pandiri. Anga ariko kudhara ende achitoita basa nevamwe. Ende izvo zviri kutoita nevamwe somewhere. But the spirit yatipinda, the more people you have, the more money you make. So we are dying for members more than for souls. Why? Munhu arikuda sonde, munhu arikuda member, vane different approach to the gospel. Arikuda ma souls, arikuda ma believers, he preaches Christ. Arikuda ma souls, anotaura Christ akablendwa with the anointing iri kufamba na the preacher. Mwari vari kushanda nezvikuru. Ake maadvert ari kuredio mazuva ano. Kudiriro kuna gatawo. Apostoli andinakidza rende runze. Handisi kuti havasi vanhu vaMwari ndati ndanakirwa. Kusa kuna vanhu vanokisa mashoko asiriwo mukana. Kunakirwa uso. Mwari vaita zvakati naningi, Mwari vaita zvakati naningi. Ningi asati aitwa naye pane zvavakatoita paCalvary concerning you. Taakudzima repamuchinjikwa, taakutaura riri kuitika kurikidza. Inzwai, handisi kuramba kuti Mwari anoshanda nevanhu. But asati ashanda nevanhu, akashandira vanhu. PaCalvary pakaendwa nhandisipo iyi. Ndandisati atoberekwa, but achifambira iwewe neni. Kureva kuti iroro ndorimwe vhangeri ratiri kuisa paside. Why? We are looking for members, not for believers. Peter anoti akatora maiki anoti ukatsika mvura urambe wakadaro. But kukaita winter rikasabuda zuva munoti uraisa mufundisi. Taurai kuti nemavanga aJesu makaporeswa nokuti muchando tichada kupora. Whatever chandiadvertise chiri kuitwa naMwari through me chiri limited. Why? Because ndinofa. Ana Elisha vakafa vari vanhu vaMwari. Vese vatinonzwa uri mubhaibheri vakafa. Even Lazarus akamutswa akafa futi. That's why I always tell people this. I love miracles. I respect people who are used by God. But vanhu vanopotsa kunzwa apa, inzwa apa. Kana munhu akashandiswa naMwari kumutsa munhu akafa, haana kudarika zvakaitwa naJesu pakudai so. Jesu akatipa internal life. Iwo ukanamatirwa wakafa upiwe internal life. Unongomutswa, but unofa futi. That's why Lazarus akafa futi. The greatest gift is long life. Nokuti long life is not the mind of God. The mind of God is internal life. I'll repeat. Pfungwa yaMwari hakusi kurarama makore akawanda. Pfungwa yaMwari kurarama nekusingaperi. Ndo inonzi internal life. Original plan of God is long life. Long life inawe yekuti machallenges nekudi ndo zvatozopindira prayer. Toda kurarama Ishe mazuva akawanda panyika. Aunoti akawanda kwaari mashoma. I was not 1,000 years is like a day. I mean, pana norama kusvika 1,000 rimana. Even akawanda mashoma, zuva kwauri mata kuti language yake yakamira sei. Hakuna mazuva akawanda. Saka hii afarire zvemazuva akawanda. Akatipa inonzi internal life. Upenyu usingaperi ndo original plan. So tikana matira chitunhu achikamuka yetinofara muka. But chatinofanirwa kutifadza ndechekuti kana akawana upenyu usingaperi. That's the best. More than kuti anomuka ufa futi saRazaro. So I'm not moved. A-level, deep call it unto deep. Tinosiyana mumwe zvinotokumuvha. Afamuka. Lakuru basa rakaitwa rinonzi internal life. Upenyu usingaperi zvokuti apafiwe futi. Iyo manje inonzi internal life ukaiparidza so. Aundanga una zvauri kuita. Svika waenda pane chitunha woti rise up. Next Sunday kwadai. Yeti randiri kutaura rinonzi internal life. Amuye. Upenyu usingaperi haukumuvhi. Unopera hwacho unotokumuvha. Why? Nokuti takaita sideline what was done already at Calvary.
Jesu ari pamuchinjikwa akadanidzira neziguru, mucheka waiva mutemberi ukatsemuka nepakati. Why? We need a revival in the church. Nokuti kune curtain rakablinda vanhu to see what is happening at Calvary. Zvese zvatiri kuita nhasi handi zvinyowana zvishamise kwazvo. Zvese zviri kungobva pakuti Jesu une basa raakabata. We are beneficiaries of what was done at Calvary. Kana shoko richiri nemavanga ake takaporeswa. No matter pastor aporesa vanhu akanongidzira mudenga akahedha pasi, chiri kuporesa mavanga ake kwete style dzaprofeti. Hakuenda akachira puso ukapinda imo monopora. Yes, that's a style. But the source nemavanga ake takaporeswa. Because people are moved by style. Mumvuri wapita uporese vanhu. Chinoporesa vanhu ndi Jesu, but vanhu pavaitsika mumvuri wapita vaipora. Zvekuti Peter hachinje maridzo kuti nemavanga ake uye nemumvuri wangu. Kadai wapita waiporesa zvinoitwa nemavanga aJesu. Vaifuna ta two gospel. Kuti nemumvuri waApostle Peter nemavanga ake takaporeswa. Why? Nokuti mvuri unoda kuine zuva. Tikangopinda muwinter tikaita 2 weeks kusina mvuri cheo vanhu vanofa muchechi. Why? Sei Mwari vachitendera kuti zvidaro kuitira kuti vanhu vagone kunzwisisa kuti source yezvinhu izvi handipo pamuri kuona source yacho ndo zvakaitwa pamuchinjikwa naJesu. Vanhu vakasaparidzirwa Kristu kufa kwake nekumuka kwake nezvinowanikwa maari vachaitiswa zvimwe zvinhu. Ende nekuda kwenhamo nekuda kwekusaziva futi Mwari unoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. I always tell people this simple example. Ndo mukanyaya wakainzwa. Vanhu vanochengeta hanga pamusha havadzibvise mapapiro manhenga. Anotorwa ari mazai musango orarirwa nehuku. Huku yararira iyoyo yaisa kudziya pamazai ndo ichaisa information futi mune chabuda. Chikabuda first information kutera ability yemunhu ari kulida. Mai vachifamba pemberi tunhiyo tichitera nehanga. Manhenga habviswe, kuva hanga hakubviswe. Mentality yacho yekuti ndiri wekupi ndo yakabiwa. Zai isaini yekuvharika. Kuti hauna zvaunoziva utori zai zvako wakavharwa utori mukati umu. Saka paunongotransferwa hautomboziva kuti takatransferwa unofuka kuti uchirumba kwenyu. Hear me very well. Jesu ati Peter, Satana kukumbira imani ndakunamatira. Because ndaona pamberi apo uchandiramba 3 times. But I've prayed for you. Peter, I want to thank you, Jesus, for praying for me. Ati no, Lord. Even to prison I'll go with you. And I'll die with you. Jesu akati izvi. Indiri kutoti ndakuitira utoti aiwe futi. Pane kutoti usarende pane zvandakuitira. Utoti andinondorova. Jesu akati watoita zvakanaka kuti chechi izodzidza paHarare. Shoko raMwari ukaritenda ukarirarama ndo rinokuitisa kuti uve neability. Ukafungidzira kuti wega unoita you fail. Chinoita kuti ukundikane wega. Mwari anenge kukuratidza kuti without me you cannot do it. Do you know what men cannot do without God, but God can do without men. That's why even creation Mwari vakapedzisa nemunhu. Vaida kutokuzivisa kuti tsano munhu uya ndapedza handidi mimi kuti ndiite. Ndodai mimi nokuti ndapedza. Unoti dai pakatangwa nemunhu dai pakaita nyaya yezvo. Tinoona ngonozoti nyepera kuti gomo ritatu negotiator. Dara isai goma apa isai demo. Ona nda zvinhu nga. Kune munhu achitobhodza so kuti Victoria Falls ndakatotaura naShe kuti Zimbabwe. Sai simu ndinaka negotiator. Samwana vakati tsano munotaurisa mozoenda pedza. I have prayed for you. Christianity, total surrender to what God has done for you. Waakurarama uchitenda zvakaitwa. Hausi kuita. Akuita kwako kuappreciate zvakaitwa kare naiye paCalvary. Hausi kuita kuti ugone kufadza Mwari akude. Nokuti iye paakakuda wangotokundikana, we all fall short of the glory of God. And for God so loved the world, not the church, not believers, the world nyika. Akaipa mwanakomana wake Jesu. Kureva kuti Mwari paakatipa Jesu aisinya kuti atagona. Inyaya kuti ane rudo runotyisa akatida takadaro. Amen.
Saka hakuna human ability inowina the heart of God. Why? Nokuti tisati tawina hati yake. Akati wina nerudo rwake. Rudo rwemunhu rune maconditions. Rwamwari inonzi agape kind of love haina condition. Anokuda nokuti akanaka. Akude nokuti wakanaka. Wese ari kupimba munhu ane zvaachiva pamunhu. But Mwari paakatida iye ndiye akanaka kwete sitakanaka. Saka love yake ine guarantee. Nokuti ukadira munhu kuti ane makumbo akanaka akangopinda maaccident atimbuka makumbo atiprofite kuti munorambana zvitori pachena zvawaida zvakaenda. But iye Mwari wacho manje haashanduke, but munhu anoshanduka. Wakadai wewe anochembera anochinja. But Mwari akakuda haashanduke. Ndo pane guarantee relationship. Saka nyasha dziri mari ndedzekuti anoziva your failures, your weaknesses. Don't try to prove yourself to be strong. Surrender to him. He is your strength. Imi munoti chaita kuti Samson abvunzwe simba rako rinobva kupi? Zvinongoreva kuti Samson anga akaonda. Hazvina kunyorwa kuti Samson anga akaonda. Zvinonzi aibvunzwa simba rinobva kupi. Iyoyo mubvunzo unotaridza kuti vaitoshaya kuti ririkubvawo papi chaizvo. Zvari izvozvi izvi achitakura magedhi esa. Nokuti dai anga ari monya ubvunzo kuti ririkubva papi aingoti wega usione. Imagine Samson chakasimba songabvunze. Mubvunzo unotaridza kuti vanhu vangu vakapera zvisingaite. Saka iye ndokubva anyepera kuti simba rangu rinobva mubvudzi. That's why pavakamugera ndichingobuda shoma shoma ndokubva uraya vanhu. Simba raSamson raibva kuna Mwari. Akaita sungano yekuchengeta bvudzi. But simba haribve mubvudzi rinobva kuna Mwari. That's why paanga ari muJudges 16 akabatwa mutemberi yechimwari chinonzi Dagon. Akati God restore me my power again, not my hair. Unotanga kuzoti rinobva kupi. Paakatovaudza kuti rinobva mubvudzi aida kutovanyudza. That's why he killed more in his death. Why? Nokuti paakati rinobva mubvudzi pavakamugera vakanakidzwa naye. Vaitofunza kuti vabudirira asisina simba, yeti simba rake ndimwani. That was a trap, haisi failure. Kubatwa kwa Samson ndo kubata kwaita Samson vanhu. Hausikundinzwa. Samson was a Nazarite. Samson haana kuroora. Aingoda kuroora. He was a Nazarite. Jesu ndewe Nazareta. Saka ukaona Samson pahondo dzake anga asikashedze vanhu. I one man band. Nokuti ari kurepresenta Kristu. Kristu akauya ndiye achaita kwete nevamwe vanhu. Samson na Jesu ise munyaya. Samson munaziri kureva kuti is a Nazarite. Jesu a Nazarite. Samson bato yake haashedze vanhu. Anorwa ega. Saka uchiona kuti Samson paakatofa akauraya vakawanda. Jesu paakatofa pamuchinjikwa akahwina vazhinji. Nokuti through his death we are saved. Samson pachake ndi Kristu kutarisa firo yake. Bible rinoti kuna Judges 16 akati kune kamukomana kake akambata ruoko, take me to the two pillars of this building. Vakaenda pa two pillar akabata. I picture yepa cross kuti kwaiva neimwe mbavha kune mumwe muchinjikwa kune imwe iye ari pakati, and he killed them. See Samson ndibate Peter. Peter ari kuti ishe, I'll go to prison with you. Don't boast in your ability. Surrender to Christ who gives you the strength to make it. Usazvomisere. Pamundikadai Mwari angafari, pamundikadai Mwari anga zvinofadza Mwari zviri mushoko rake. Saka uchiona kuti nevanhu vaane danger yekuimprova shoko raMwari kwete yekuparidza zvariri kuri improva. Mwari akati ndipe mvura ukavapa koko waimprova wati watadza nokuti hauzive kuti sei vari kuda mvura pamwe wadogeza maoko. So pese paunoimprova gospel uri kutoita error. Tinoona nonzwa sekunge kuparidza Jesu hazvisi enough. Kusvika atukawo mumafundisi nekutuka dzimwe chechi unzwa ndarova. Chinonzi gospel i good news. Whether pane munhu wakamaka, as long wakuparidza gospel, it must be good to him. No problem ichichi chikani. Hauparidze zvaunoda, unoparidza zvaanoda iye. Saka unoti Noah paakanzi vakareka, haana kutsvaga measurements ega.
aitopiwa naMwari. Saka chonoti size yedo yaikwana nzou, but Noah mudiki pane nzou. Kuda kuti Noah atendera kugadzira ake achizvimezha ega kuti ini ndinofanira kupinda ndokuvaka ndega. Iye ndiye akati padho isa mameters akati width ita yakati nomuka kana iye aishamisika kuti dho kureba so Mwari varangarira jirafu kune nzou yarangarirwa saka dho rakura. Saka chonoti measurements haagadzirwe napastor. Measurements they are from above, which means the true gospel hauzvitsvage kwese, it must come from him. Amen. Even une vanhu vawakamaka vaparidzwe kunoparidzwa Jesu anoponesa. That's the gospel. Une vanhu vausingafarire, yes, but you preach Jesus. Hafanire kuparidza sin. Preaching sin is not a gospel. Hey, gospel kuparidza solution to sin. Munhu nocha munoenda kugena makazodii ririko rekuti vasaende ikoko havagamuchire Jesu. Usataure kwavanhu kwavasingafanirwe kuenda ka iko kwaunofanirwa kuenda kuriko. Chamuri kuita zvamupinde denga munota mukaenda kugena vakuru. Kugena kwacho Jesu akatoenda ikoko akadzoka kuzotora vanhu kuti varegere kuenda ikoko apinde navo paradhiso. Kureva kuti kana paine solution, let us forget about hell. Kuenda kuhell enda by mistake once but the truth. Kwenda kuti the truth hauna kuinzwa waingonzwa hell futi. Pano chamunhu akunamira musha moto wacho une acid. Jesu akaenda paKalvari tsano. Inayo kuti sometimes you become bitter. Kuti pamwe vanhu havasi kunditeerera havasi kunzwa. Let me help you. As long we are preaching the gospel, it must be good news. Whether you hate me or not, it must be good news. Now dzakanaka. Dzakanakira papi? Jesu akafira munhu wese kuti ani nani anotenda maari aregere kufa vene upenyu usingaperi. Uye simba rekuregerera anaro ende nyasha dzacho anadzo. Inzwa, ndi Jesu anoti uya wakadaro, nokuti ukauya kwaari haurambe uchidaro. But church haiti uya wakadaro inoti mbosiya, unoti makisa. I'll give you this example. Munhu aida kupinda muchechi pa all night. Samazano kune mamonya ka kumachechi. Aiputa fodya yake nobva akanda pasi akati aida kupinda zvatakona. Ndimoda kuvhiringidza basa rashe mukati. Achinetsana padho, ndobva akazonzwa announcement mukati. Zvakunzi Katina Matei. Vakunamata the Lord's prayer. Vakasvika pavanoti tiregerere zvatokutadzirai. Mumwe atadza ari kunzi upinde. Vamwe vapinda vatadza kudhara. Saka vakari padho akazokwenya kuti vamwe vatori mukati kwamunzo zvauritaura. Vamwe rutoregererwa uchimutadzisa iyo nguva yekuregererwa iripo. Munoziva kuti nanhasi Mwari achiri kuregerera vanhu. Kana uchitorwadziwa navanhu vari kuita zvirwadziwa mushi, wapedza kurwadziwa unovaudza kuti aripo anoregerera. Usarwadziwa zvekuti zvamuri kuita manyanya manje. Jesu pamuchinjikwa paakati baba varegererei aincluda naJudas amutengesa. It's unfortunate kuti vanhu havana kunotsvaga Judas kuti muri pagrupu raregererwa zvapo. Judas akafira mahara. Chakaurayisa Judas haisi sin, itype yevanhu vasina hanya nethe truth. Nokuti Jesu ari pamuchinjikwa achiti baba varegerei, vanhu vanga varipo pakashayikwa mudzidzi akamhanya kutsvaga Judas kuti maregererwa siya rope. Church yaifanirwa kupa Judas hope, ikamsiya ane hope. Havadi kuendesa the truth to a sinner. Iyo usati wakabva Judas achienda kunoita suicide, hakusi kunyika muchechi. Atouya muchechi aine mari so ndatengesa murume asina mhaka, ndobva akanda mari muchechi. Vemuchechi havana kuti gara apa tinamata, vakati ndezvako izvi. Suicide yakaitwa naJudas akaita through church. Sometimes church is not revelation, it kills people. Because dai vaiziva kuti Jesu akaenda kuzopfira munhu wese, Judas aifanira kundodya nemari yacho iyo. Ainza iwe dya mari yenyu apa muri kuregererwa manje manje. Usakana vanhu vasingazive pfungwa yaMwari, unoita loss. I have prayed for you, Peter. Satan akukumbira, but I have prayed for you.
Peter haana kuti thank you Jesus, I received my master. Akati I will stand with you, I'll go to prison with you, I'll die with you. Vakuru manamatirwa hamuzvigone zvamukutaura izvi. Jesu abatwa, Peter atera. Ndikati apa mweya abheja iye anoikwanisa.